My large they were about 8. 8 makadai. Then my medium they were about 8 again. All right. Because we chita my small. Kana mutengesa munogirida malaji ega zvichidaro. Exactly. Gore redu honorable minister ratsikiswa nenyaya yedripa dzanga dzakatanga machubas kwanga kusina moisture saka ndozvo zvakaafecta gore redu tingadai tine gore rakatodarika ipapa asi zvakadaro hazvo profit iripo pagore. Inini ndinonzi Chaka Mugura ndoshanda kuAgritex ndiri agricultural extension supervisor nzvimbo ino ward 80. Computer makapuwa here? Computer ndakapiwa. Motorbike makapuwa here? Motorbike ndakapiwa. Ndinorovai maoko. Ndakapiwa computer netablet. Computer iri kumba, tablet. Zvekuti zvese zviri kuita nichatora mapikicha zvinoswera zvatenderera kubasa kwedu kunumber 1 Borodale Road. Zvinoswera zvaoneka zvatiri kuita pano panyakadzana. It's a game changer. Tichitarisa muno Manicaland matiri tinovatenda zvikuru mukuru wenyika muno izvozvi tine over 112 business units the whole province. Tichiverenga nerino iri tinobva taita 113 and we are very happy kuti ese business units edu ari kuita flourish. Yese apo neapo pane challenges anenge achisangana nawo but ese ari kugadziriswa progress ichifambira mberi. As a country we know that the president's target is 35,000 business units for my villages, 9,600 for my schools, 4,800 business units for my youth and then 46 business units for my tertiary schools. Tinayo muno Mumtasa Magamba college in a very thriving business unit yakavhurwa na president yema efficient project iri kuita rani ipapo the same zviri kuitika panapa project iri pano iri kutifadza. Crop yavakaisa yemapotato is doing very well and our villagers are happy. Vatu vama businessmen zvinova ndizvo zvinodiwa na president wedu kuti villagers vedu vave business people vachishaya maprofits avo vachishandira pamwe. Zvino encourage kubatana kwemavillagers, kubatana kwevanhu, kushandira pamwe kwemhuri yeZimbabwe. So as Manicaland we are very happy kuti program iri kubudirira. We are also expecting that more village business units are going to be put across the province. Tinyanyotasa areas edu anonetsa kunaya kwemvura ari a bit dry, but we are happy at the moment mvura yakanaya. Our targets dzekurima dzese we have met. Ndinonzi Chaka Mugura ndinoshanda kudepartment reAgritex ndiri agricultural extension supervisor weward 18, 17 and 24. Tiri pano paNyakatsapa presidential village business unit focusing potato production, so is fish farm. You can see fish pond ripapo nefish dzirikutotomuka dzamirira harvesting. Saka generally mafarmers anouya achishanda muno mugarden pama enterprise 2 andataura as a group. After harvesting woita plowback neku increase hectarage. Ini ndinotwa Rutendo Chitaka Mai Maramba, ndini chairperson wemuno muNyakatsapa community garden. Tiri kufara tichitenda zvakanyanya president wedu waED Mnangagwa na MP wedu waMugadza nekutipa project iyi. Tiri kufara sekuti tichitanga kudai tinoona kuti tiri kutoenda zviri kutiitira zvakanaka ende tiri kurutivi rwemadzimai ndiri kufara zvakanyanya zviri kutoti empower semadzimai. Garden iri tinenge tine varume 4 chete, vazhinji vacho vakadzi. Saka tine madhezi atinouya kuzoshanda muno. Nguva yekuita makuhwa inoita shoma, tiri pakuwakana nekudzidzisana tiri muno kuti kurima kunobhadhara. Tiri kutarisira kuti potatoes edu akaibva zvichatipa income. Amwe tinombopanawo
ekudya nevana vedu tozoti asara atengeswa toona kuti tinoita reproduct sei kuti timuvhe. Chishuwo chedu ndechekuti tiextend garden rizare mapotatoes, tisime zvimwe zvinhu zvinotipa imwe mari, maresources edu achitibvumidza. Nefish, tine fish dziri kuita zvakanaka, tiri kutenda kuti project yedu iri kubudirira zvakanaka. Saka ndingodzosera kutenda kwangu kuna MP wedu waMugadza Angagu. Zita rangu ndonzi Johan Mandiringana, Councillor Ward 18 Mutasa South Constituency. Tiri pano paNyakatsapa Village Business Unit. It's a presidential project. Yatiri kutenda President Emmerson Damzo Mnangagwa nekutipa project yakadai muno maMutasa muward medu muward 18. Project iyi ndisati tatombonyanya kuenda kure takutoona kuti vanhu vazhinji vari kuchigamuchira zvakanyanya because vari kuona kuti chinhu chichachinja upenyu hwavo ende chinhu chavasina kumbobvira vakambosangana nacho. Muno hatinombobvira takaita zvehowe, muri kuona howe dzirimo ende dzatose they are almost ready for harvesting. Tine mapotatoes ayo vanombobvira vakaita this project muno, but nekuda kwapresident naMP wedu Minister of State Minister Mugadza tiri kutenda zvakanyanyisa nekuti upenyu hwevanhu huchachinja nekuda kwemabusiness unit. Ipapo munhu anotangisa kuonawo kuti kurima we can take it as a business. Pese apa taingorima sekurima kwekungotiwo tiri kurima zvinhu zvekungodya mudzimba dzedu, asi apa taakutodzidzawo kuti we can do it as a business.